Banda botoro aiwa. Tezi chatidaso ndikagogo uzoti machapurira atakuteta gazi awana mboda otanda ndinoplata. Kozi kadambo plata ndinoplata. Kati wona chine iri pati. Aiwa mbomira hozana ame. Atidu chikagogo imwe zvinhu kana ndinoplata andi ndambotenda Marocha akashata. Aiwa ana ushata. Ona ngapa. Ame mbomira takusamwe subject rakira. Ndakutora tasi. Ndoda ngotenda zvandakutenda. Alright. Wangu ndakutenda. Thank you very much. You're special. Nada uplata, mofa, na uplata. Basi isi, ano zoplata, no plata. Basi isi ndatobuda, ndaplata. Ibaba ndatopeza. Imwe ndoplata unshondo. Mablango wawe ndawakenya. Kule njichi kana kwa watendi ba hapo na kwa kustauro makirwa kinalo. On behalf of the council, on behalf of what you did for I thank you. Blessed is the end that gives. That's all. Blessed is the end that gives. Thank you. Right home. Hakuna kinopata nini. Mkuplaki mbikasimbi. Plaki mbikasimbi. Mwana mimbi. But anyways, tudayoka. Nyama chembere yakamunzwa na mai ku Australia. Imama imika. Makanyanya. Musati jairira muchidaro makanyanya. Mwari ngakuwedzerei ne vana venyu nemurume wenyu kana munaye kana musina murume ndiripo. I'm very single, but vana venyu nemurume wenyu neshamwari dzenyu dziri Australia. Program yakatwinziranga yandipa mbiri kupfura imini. But minox vanhu vakuti hanzi ita kansela, vamwe vakuti ita MP, every day pambaperi program machembere akasiyana siyana. Vakandijamba iyo ndana kutaura zino nebasa rizo. Machembere ari kuuya every day. Ngatirambe tine program. I hope Clinton pandodzokera kuCanada aramba ane program. And Clinton akaramba ane program pane paita transport nendi transport yangu inini motika igare pamba. Right. Vanhu vese vakacontributa ende vachiri kucontributa. Makanyanya. But inini zvangu musandijairire. Zvedu zvinonaka toramba chizvisaka. Musazoti channel ngaichichinja ngaidayo aiwa. Tofanira kuichinhonga pane tumwe tunonaka tonyadzisira tuita sei tichidayo. Zvekudaro hazvidi kudaro. Yes. Saka isusu let's focus on our program. Anditi kama yoko shiri. Ene vese vamakapa challenge. Nevese vari kubatsira. Anditi tine vanhu vakawandisa mazita avo ana Mr. Tawanda, ana Auntie Eva, ana Numisi. Clinton ndianozviziva. Indakura kande 52 years. Clinton kanoswera. Clinton haasi kurara. Pamba pane Wi-Fi. Ndopatara $130. Saka inini I would try by all means kuti Clinton agare ane Wi-Fi. Kuti agare achicommunicate nemunhu wese ari kunze kwenyika. Kuti Clinton asaende kunjanji kwaanomboenda achinitumira mavhidhiyo. Clinton gagara achitaura nemi akarara pambedha. Asati atenga mbedha. Mbedha waanawo ndewamai guru vangu pakafa amai vangu.
Handiti amaikuru vangu vakazoshaya vanonzi mabhiki mbedhewo ndo vakasiya vakati handikwanisi kuenda nawo kumusha ndine wangu ndo mbedha wokurarwa naClinton. Saka ana bedix. Hana mbedha urara mbedha wambuya woti une mbedha. Saka Clinton ari kungwavha ndakamutaura Clinton netuma offerings taunopiwawo kunza Clinton waita bhowa apa ndakutumirawo $100 ndakutumirawo $30 ndakutumira 10. Clinton, do something with your money, be productive. Woza kuti muCovid-19 ndakaita zvakati nemaria yandanzi chi mupana wangu iyi ndeyako. Ndo zvandinoda kudzidzisa vana vangu nguvadzidzisa kuti muupenyu haufanira kutaurirwa zvokuita, unofanira kudzidziswa. Inini pandotadza ndidzidziseiwo, makanditaurira ndoshatirwa ndopedza ndakutukirirai futi but ndidzidzisei kuti apa mukoma makatadza mundoziva kuti vakadzi even kana ari mombe kune munhu wechirume anoti mukoma. Minokusa apa makatadza apa izvi hazvifanira kuendeka zvichidaiwa so ndidzidziseiwo pandikutadza nditaurireiwo. Ndakakiwa kanemupeta ndakakiwa nempeta nditaurisa mani Wakiwa zviri correct. aiwa taurisa mani ndakatokiwa ndakatodamburwa nempeta. Isu tinowana kudhara kaisi ndazva 1968 ana mani vakazvarwa kuma-80s ma-born free kana ma-79 ma-born free nandisi born free Maboni. ndakazvarwa shero isati yabvira Yeah. shero yakabvira takaitarisa. But thank you so much everybody, and I want to thank myself for giving the platform Yeah. to everybody to showcase mari dzavo nenyasha dzavo nerudo rwavo rwavari kupa kune vanhu veMbarere. 99% yevanhu vari kucontributa pamwe vasati vatomboyamba asi vari kuona zvatiri kuita. Tinovatenda vese nerudo nenyasha. Inini ndinoti mari ivo anoti mwari. Ini ndongwavha ndotsvaka mari ndakaita kujeri kakawanda ndakaona basa nazvo. Saka zvese zvekuti zvokunamata namateni handiti winzai mari yenyu moinamatira toiforward kune vanhu. Thank you.